kupapa Isabel fafaidza ichimwe nthawe ziri kudiyana icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza ndikutsudzura muri Zimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa inyaya inosuwisa inyaya inorwadza nokuti ine rufu nekufa kwavanhu pakati yaita rufu zvakare kutora kuviga munhu kuri kunetsa uye zvevo mwanhu vanhu vachitosvika kumira nokugara parufu chii chaitika nyaya iyi yakaitika kubhinga muri Zimbabwe nyaya yaitika kubhinga inyaya yekuti izvo zvakaitika ndezvekuti kuna baba vakarwara but marwarire avakaita vakamborwara mazuva apera awo varwara mazuva apera vachibva vazopika kutanga kufamba zvakare kuita zvinhu zvavo munde zvakanaka kusvikira vamunhu ari right asi baba zvakaitika ndezvekuti ivo pachavo vakazofa vari munhu akasimba kwete kurwara kwakamboita pakutanga nekuti zvanga zvava nemwedzi varwara vakatora mwedzi yakawanda vakarara vachibva vazomuka asi vamuka kudaro baba ava vakazofa nenzira yekurohwa nemheni vari pamba pavo nemheni kuchinaya okay right kwanaya vakarohwa nemheni varohwa nemheni pamba paka pane vanhu vakawanda but vana vakabudiswa mumba nemadzimai nevaini vanga vari pamba vese vakaendeswa panze but munhu akarohwa mumwe chete anova ndiwo baba but havana kufa vakararama zuva iroro vararama kudaro kune vanhu vakashemedzwa kuti vazovabatsira mheni iyo zvakare aina kuita 2 days ichibva yatsoka zvakare ichibva yarohwa baba vachibva vafa 2 times varohwa kudaro mukoma KB vanhu vari parufu vachichema panga pasingagariki pamba pakabva parohwa zvakare muti uri pamba ipapo nemheni zvakaita kuti vanhu vatye kugara parufu vachiti panapa panogarika iri papa apa pakazorohwa muti nemheni pamba apa panga pasina mvura yakawanda sezvo kungoti timakore toenda kudenga mheni ichibva torohwa vanhu vakaenda kudzimba dzavo pakaita madzisabura nevazukuru vakatanga kupopotera but vaipopotera mukoma KB ipapo vakati kuhama dzemunhu uyu isu kumira pa tichipopotera kumunhu uyu tinotoda mombe ndokuti tinogona zvakare kutorohwa nemheni vaitotya vakaita zvezvo doti ugarai maudza hama dzedu kuti zvatiri kuita nezvatiri kuita panapa izvi zvinoda mheni vachibva vaita zvinhu izvozvo saka ivo zvavakaita vazukuru nehama idzi ndo vakatozonzi imimi zvinokwanisa here kuti mutakure munhu mumuendese kune imwe phala ambokwanisa kuendeswa ikoko muone kuti zvinhu zviri kuitika panapa zvakamira sei nokuti kana zvakadai so munogona kutochera guva panapa muri mega vanhu vanosvika kuita pano mutumbi wakatakurwa mukoma KB ndofoendeswa kumochari waendeswa murochari vachibva vatanga kufamba vari ikoko mukoma KB ndobva kwarohwa zvakare imwe imba ipapo masipesa ziri mukona rikatoonekwa kuti imvura iri kurova iyi vachibva vatanga kufamba vachiti ngatifambei vafamba vachibva vanzi zvatiri kuona panapa dambudziko nderekuti mheni yatiri kuona panapa isusu itori yemurume akafa uyu iye nyakurohwa nemheni ndiye angachinzi ndiye muridzi wemheni ndiye anga ane mheni but akatumira mheni mushure mekurwara nguva yakareba ndokuziva munhu ari kukonzera kurwara kwake ndokubva atumira mheni kwaakatumira mheni kwakasimba mheni ichibva yadzorwa mheni kudzorwa kwayakaita ichibva yadzorwa pano zvino munhu akarohwa nemheni uko haasi kumira haasati amira so mheni yake njiri kuramba ichiputika pamba apa iri kudzokera ipamba apa back to sender saka zvamungaita imimi ndezvekuti imimi tsvakai munhu anoziva nezvinhu izvi akwanise kuziva kuti kana mheni yadai sinofanira kuti wasei kana dai maiziva murume uyu pane kwaanotoenda iye kunosimbiswa pamusoro pemheni idzi kuti zvinhu zvimire izvo nokuti tiri kuona patori nemakuva apa ndaona vanhu vakawanda vari apa chida kuviga munhu vanhu varohwa nemheni vakawanda vachibva vatsvaga munhu but munhu vakatsvaga vakati shamwari yangu kana uchiita zvinhu izvi tinoda kwe3 days uri pamba apa toona kuti zvechokwadi zviri kuitika zvadarika here munhu vakazoshevedza akati zvechokwadi mheni dzitoripo pamba ndiri kutoona mumba memunhu uyu panogara mheni idzi endi kwadziri kubva dzichirova pamba hadzisi kubva kure dziri kutobva mumba imomo madziri kubva umu so mukadzi wepamba apa akapedzisira kuti achida kugara pano nokutoti kwanzi akazotaura mashoko ekuti pese paizorohwa pamba nemheni aitaka kunzwa kunhuhwa kwemoto sokuti pane chinhu chiri kutsva time mheni yorohwa kana kutonzwa kuti mumba pane chiri kushinyira but kutsvaka chiri kushinyira aichishayiwa so munhu akazobatsira akati ndiri kukumbira mhuri dzese mubve pano mende kutogara vamwe ini ndichagara pamba apa kwe3 days but akabva arara 1 day arara 1 day achibva kuti chidzokai zvenyu nokuti mheni dzacho ndadziona padziri ende ndadzitora
ndofa ataura chibhegi chimwe chaiti kwanzi mubhegi umu vanhu tarisai vanhu vakaramba amukoma kembi vanhu vakaramba kutarisa vakati musadaro isu hatitarise mhuri yezimbabwe ndiri kukumbira nyaya yekubhinga yekuti pane vanhu munhu akavigwa paine vanhu kwenda kuita 11 yes ndo vakachera guva nekuviga munhu hama neukama vanhu vakamira mheni dzinorova vanhu mheni dzinorova vanhu especially vanenge vachida kubata zvinhu zvisiri zvavo yes baba Isabero baba Isabero baba Isabero unoziva zvinorwadza mukoma kedu zvinorwadza ndinokura vanhu nhema mukatarisa nyaya iyi kune vanhu vari kutamba nezvisina kunaka mukavatarisa vanhu iyevo pachavo kuti iye pachake akazofa ndiye akatanga ida kutumira chi meni ichibva yadzorwa kudaro ndo yange yakuramba ichingoputika ipapo saka iko zvinozvo munhu akazoenda apa akabva aita sei akabva atora meni idzi ndiye akazoshedza vanhu kuti vavige but vanhu ipapo vakaenda ipapo vakasvika kunoviga vanhu gari munzvimbo nedzimwe hama hadzina kutoenda ipapa vachibva vanhu vaita sei vaviga munhu akaita 3 days aripo ndikuita 3 days zakare after aviga but iko zvinozvo mukadzi nevana vakadzokera pamba nezuro ranga riri zuva rechi4 kubva mubasi raita sei abvapo saka hatizivi kuti kozvino kufamba kwenguva pane zviri kuitika here ndambenge ndichitaura namai vepamba apa vachishevedzera kuti ndiri kugara hangu but handina kutsikama handina kugatsikana zvakazivikanwa here kuti kwanga kwatumirwa meni ndokupi no ivo vari pachavo vari kuziva zvakaitika but kuzvidudzira kuvanhu havasi kuziva kuti wangatumirwa meni ivo vari kuti kwaye vakazoziva nemarondedzero vakaita kuti murume wenyu ane chekuita nemunhu akambodai akadai so nyaya dzacho padzakabuda vakabva vatoziva kuti ndivakadinenge chibhegi chakatorwa ichi changa chine meni ngani no akamutira kuti ndo chibhegi chine meni handizivi kuti meni dzinoita mazuva here kana kuwanda kwadzo takakuudzai kuti babapati mabhegi akadai ndiwo atinenge chida kuona pachanel kaya anenge ane meni acho ndandafunga kuti muti nini ndivhure papa pane zvokutamba nazvo mazuva ano muri kukwata mazuva ano muri kutya ndiri kuchengetedza basa munochongoenda ndiri kuchengetedza basa baba basa ripi ramuri kuchengetedza nekuti vateereri vanenge vachida kakuona mabhegi zvacho ka izvozvo mangwana oda kuona dzimwe mangwana oda kudza dzimwe nyaya haisi nyaya yekupedzesa 18 minutes to 12 ndio pafika nthawi pali manje ndiri kuona ka boss Chineke vakachibata chimuti kuti dzvi variko kupras uko ari kuita kuwedzenga ng'ombe ayo Chelsea yakawina nezero hanzi musafambe usiku mabhinya amuka mandisirawo chiropa makatozo zvemukati ziyaziya zvekunze ndazvijairi kudawo zvemukati inazi